All right. Vagari vemunyika munomu, imimi maZimbabweans, muri kuona kuti chi right now tine a big story yakaitika paSouth Africa. Anga ari ma1 handiti anga siri ma1 here. Muchiona mamachi anhu akazara mastreets anhu achita sei, iona nabrother vako nanasister vako, you think, oh my god, our people handiti. But if we end that story ipapapo, tisiri kutaura about something important chakaitika on the same day at the same event, titi wrong. You see, police yakaita basi tose toziva, because unoona kana pachiitika zvinhu zvakaita zvezviya zvaka maleaders ezvinhu zviya zviya anozviziva kuti iwo they will be held accountable, and so they will not be the ones to do nonsense. But kune vanhu vekutoti as a matter of fact, more than 95% yevanhu vanenge vari paya paya vanenge vatouya kuzotsvaga mukana wekuti pakangodai so takavhura shopu takatora zvinhu takaenda. As a matter of fact, takazviona pane mamwe mavhidho aisirculata kutoti izvozvo zvakatoitika, you understand, kune dzimwe nzvimbo. So but police presence yaro takaona kumanews, presence yepolice yanga iri very strong, and they controlled the situation. But pane one thing manje chiri very funny chandinoda kuti muunderstand kuti listen, police haina kumisa vanhu vaiprotest. Muri kubata, haina kumisa vanhu vaiprotest, yaivarega vachiita zvinhu zvavari kuita. Ndo inonzi nyika ine mutemo, because iyo iright yavo kukumacha achiita zvavari kuita. You understand that part? Kwete kuti muri kutora right yevanhu yekuita maprotest, yekuita machichi, mademonstrations, you take that right away from the people. Once you do that, haisiri state. People have to be able to express their frustration so that they can be corrected. And so kudos ku police in South Africa. So let's get also Hopo Chingono noticed the same thing. Anzi, I am an African journalist who has covered the continent for 36 years. Today, I want to pay tribute to the South African Police Service for the professional manner in which it policed the anti-immigration protests on Tuesday. So we need to hope watching on. No buy and but at the end of the day, what he is saying, those and things and it zvakaitika and tese takaona inonzi police iri professional, mapurisa ari professional, and it asiri kuzviona senge ivo vatongi, but vanoziva kuti chavaripo mumastreets kumaintaina not order but the law. Vari kufanira kumaintaina kumeka sure kuti zviri kutaurwa muconstitution zviri kuteverwa mumastreets. Kwete kuti kwanzi vave pane kuzokontrola vanhu, vave pane kuzodidi, aiwa vanhu vachapedzisa zvavari kuita. Hapana munhu anodispeswa as long as musina kutanga kuluta, musina kuita sei, handiti. But anyway, stay tuned pane panozoendawo vanhu. Nenwenyu Super Nexus. Peace muri Zimbabwe. Rugare ngaguve nemi.